but chinoitika ndechekuti sometimes you unoita madreams, unorota a man of God, a woman of God, a prophet, an evangelist, unorota vanhu vaMwari vawakatenda ukagamuchira. Sometimes unogona kurota vachitaura newe. Chiri kuitika ndechekuti Mwari vada kuti vacreate, ndiMwari vanenge vachitaura newe, but vanoshandisa the face yemunhu waMwari wawakatenda kuti aite sekunge ndiye ari kutaura newe. Why? Nekuda kwekuti Mwari vada kuti vacreate a relationship yekuti ugone kudzidza kubva kune munhu wavo. Hausi kurota prophet kana warota prophet. Itsika yaMwari yekuti Bishop Eli pachechi kana Mwari vakuda kutaura naSamuel vanotora the voice raBishop Eli nekuda kwekuti varoda kucreate a respect kana kuti order. Our God is a God of order. Mangwanani ano ndoda nditaure pamusoro pechinhu chandingati respect kana kuti honor. Respect kana kuti honor. Ndichada nditaure pamusoro pechinhu chandingati respect or honor. Kuremekedza kana kuti kukudza, especially the elders in the body of Christ. The elders in the body of Christ. Tinotenda Mwari zvikuru, Mwari wenyasha, vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Nditaure pamusoro pe respect kana kuti honor, especially for the elders in the body of Christ. Right. 1 Samuel chapter 3. 1 Samuel chapter 3 from verse 2. 1 Samuel chapter 3 from verse 2 I'll read. One night Eli, whose eyes were becoming so weak that he could not barely see, was lying down in his usual place. The lamp of God was not yet gone out, and Samuel was lying down in the temple of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli and said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call you, go back and lie down." So he went and lay down. Again the Lord called Samuel. Samuel got up, went to Eli and said, "Here I am, you called me." "My son," Eli said, "I did not call you, go back and lay down." Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not been revealed to him. The Lord called Samuel a third time, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." Then Eli realized that the Lord was calling the boy. So Eli told Samuel, "Go and lie down, and if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" So Samuel went and lay down in his place. The Lord came and stood there, calling as at the other times, "Samuel, Samuel." Samuel said, "Speak, for your servant is listening." Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyaya ndinayo mangwanani ano ine chekuita nerespect kana kuti honor. Mukomana anonzi Samuel waiva pachechi yepaShilo. Bhaibheri rinoti wanga wakarara muchechi pedyo ne the ark of God, neareka yaJehovha. Mwari vakamudana ndokubva amhanya kuna bishop of the house waiva Bishop Eli. So wakamhanya kuna Bishop Eli achingoti, "Mandidana here ndiri pano."
Here I am, you called me. Eli ndokubva ati kwete, go back. So Samuel are calling. Samuel ari kunzwa Mwari vachimudana, asi iye haazive kuti ndiMwari vari kumudana. So ari kunzwa in the spirit ndokubva atanga kumhanya in the physical. Mwari vari kumudana spiritually, Mwari mweya. Spiritually ari kudanwa, ari kunzwa the voice of God, the audible voice of God. But Bible rabuda pachena kuti the Lord was not revealed to him. Shoko raMwari, 1 Samuel chapter 3 verse 7. Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. So Samuel pachake, Mwari vari kumudana, ari kunzwa kudanwa, but ari kumhanya kune munhu iye adanwa naMwari. Ari kumhanya kuna Bishop Eli iye achidanwa naMwari. Ari kudanwa spiritually, but ari kumhanya in the physical sense, achimhanya kuna Bishop Eli. So wakamhanya kanokana kuita katatu kusvika Bishop Eli vakamutsanangurira. This time ukanzwa uchidanwa, usasimuka, usamhanya uchiuya kwandiri. Daira uchiti taurai tenzi, muranda wenyu akateerera. So Bishop Eli, by experience as the father or as an elder of the church, mavari mune experience, mune knowledge yekuziva kuti Mwari vanodana sei, Mwari vanotaura sei kumunhu. Samuel, nyasha, calling zviri paari, but that knowledge haisati revealed to him. Airara pedyo neake, aigara patemberi, but kuti azive the voice of God, anga asati akuziva. The word of God was not yet revealed to him. Munhu akaziva ndiani kuti mukomana ari kudanwa naMwari? Ndi Bishop Eli. Ko Mwari vari kudana munhu asingazive kuti ndiMwari ari kudana, vachisiya munhu ane experience anoziva. Samuel wakadzidziswa kuresponda, akatoudzwa kunzi enda unodzokera unorara. Kana wadanwa this time, uti taurai tenzi, muranda wenyu akateerera. So he was taught how to respond to the voice of God. Wakadzidziswa kudaira mukusheedza kwaMwari. Wakaudzwa kuti ukanzwa uchidanwa nenzira iyi, haasi munhu, ndiMwari. Sister Shamiso Jackie, welcome. A good morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So, Eli ane a record yekuti wakatadza kurayira vana vake zvakanaka, Hofni naPhinehasi pachechi yepaShilo. Eli meso ake anga asanyatsooni. Eli anga akura akwegura. But pane chiri maari chinogona kudzidzwa chikabatsira a young man who is being called by God. Maari mune experience, mune knowledge yekuziva kuti ukanzwa uchidanwa sezvizvi ndiMwari, uye kana Mwari vakudana sezvizvi, you must respond this way. Knowledge yakapiwa kuna Samuel yakaita kuti Mwari vagone kuuya kuna Samuel. I need to read kuti toda tuone difference. Samuel paakadzidziswa kuti ndiMwari vari kukudana, kana vakukudana this time, unoti taurai tenzi, muranda wenyu akateerera. Bible rinoti paverse 10, the Lord came and stood there. Kumashure kwesa kuti the Lord was calling Samuel. But Samuel paakaemhanya kuna Eli, Bishop Eli vakamutaurira kuti go and lie down.
And if he calls you, say, speak, Lord, for your servant is listening. So Samuel went down and lay in his place. The Lord came and stood there. Kumashure kweso tinongonzwa Mwari vachimudana. I'll read kumashure tinzwe panapa. From verse 4. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, here I am, and he ran to Eli. So Mwari vaidana Samuel, and the Lord called Samuel. He got up and ran to Eli. But Samuel paakava neteaching nedzidziso from Bishop Eli, audzwa kuti usamhanya kuno ndi Mwari vari kukudana, uye kana vakudana this time unoti taurai tenzi murando wenyu akateerera. After I impartwa this knowledge, this teaching, these instructions, verse 10, the Lord came. There is blessing and favor ukava neteachable spirit, ukava nemoyo wokuremekedza and honor to the elders, vane a knowledge yausina, vane experience in the things of God. Regantaure chinhu ichi, no matter Mwari vari kukudana nenzira yakasiyana nevamwe, kana kuti vari kushanda newe nenzira yakasiyana nevamwe, kana kuti wawanirwa favor nenyasha dzekuti Mwari vari kutaura neupenyu hwako mazuva anhasi, learn to respect and honor the elders in the kingdom of God. Why? Nokuti pane zvimwe zvekuti you need to learn from them for God to act in a different way towards you. Ndofunga apa taona kuti pekutanga Mwari vaishedza Samuel. But Samuel, after awana knowledge and teaching from Bishop Eli, there was a difference. Mwari havana kungoshedza base. Verse 10 yet, the Lord came and stood there. Knowledge yaimpartwa muna Samuel yakonzera kuti Mwari vachigona kuuya kwaari, vachisvika paari. Kumashure kweso, the boy was lacking knowledge. He was in the house of God. Ane calling pamusoro peupenyu hwake. Akarara pedyo neareka. But pane dzidziso yaanofanirwa kuwana kubva kuna Bishop Eli. Oremekedza dzidziso iyoyo, oitambira, zvinokonzera kuti Mwari vagone kudhila naSamuel in a different way than before. Nokuti kumashure kwese, the Lord was calling Samuel. But by verse 10, after Samuel had been taught by Bishop Eli, the Lord came and stood there, calling as at the other times, Samuel, Samuel. The Lord came and stood there. Muruwendo rekunamata tine ma-elders. Bhuku raJohn parinotsanangura, my epistles of John, rinotaura richiti, I write to you, fathers, because you have known him from the beginning. I write to you, young men, because you have overcome him. I write to you, little children or young children, for your sins are forgiven. Bible rinoisa 3 categories: fathers, young men, and little children. Kune zvekuti ukasava ne-teachable spirit, ukasava ne-respect and honor to the elders, you miss kumwe kuita kwaMwari. Why? Nokuti Samuel, asat awana this teaching, the Lord was just calling him as an audible voice. But after he was taught na Bishop Eli, Bible rati, the Lord came and stood there. Mwari vakauya kwaari. Hagai naIshmael mwana wake vakadzingwa zvechokwadi pamba paAbhurahama. Vari mugwenga vari kuchema nenzara nenyota. Bible rinoti Mwari vakavhura meso aHaga akaona tsime remvura. Toda kuti muone chinhu ichi. Haga pane chaapiwa kumba kwaAbhurahama, a skin or a bottle of water, yaanogona kuramba achishandisa in the desert place kuti agone kuchera mvura ape mwana wake naiye agone kunwa.
kurati kumba kwaAbraham akabva aine a skin or a bottle of water, a container. A container represents a system inogona kushandiswa in the future. Hongu asangana nemiracle muupenyu hwake, but kuti agone kuenjoya to be a partaker of the blessing emiracle yacho, kuti agone kunwa mvura mutsime, anoda chekucheresa a vessel. So kumba kwaAbraham apiwa a skin of water or a bottle of water. Nyangwe mvura yapera, it's not wise to throw away the bottle of the skin because yapera mvura. Nekuda kwekuti Mwari pavari kuunza a blessing into your life, you need that empty bottle, you need that skin of water from Abraham's house. So nyangwe vadzingwa kubva kumba kwaAbraham, they still need to respect and honor Abraham, nokuti akavapa chinhu chavanogona kushandisa pamiracle yazarurwa naMwari vari mudesert place. Ndiri kuti kudii mangwanani ano. Kune zvakaiswa naMwari, kune experience ine vanhu vangangodaro vasina kupiwa the kind of teaching yauinayo, vasina kupiwa the grace to perform miracles sezvaunoita in these days. But if you don't respect and honor the elders, there is a touch or a blessing or an encounter that you will miss. Why? You need to impart from the elders. I've seen people vasati mature, if they move from this church to another church, they will speak bad or they speak something negative concerning kwavakabva. Wakabva kune imwe church uchienda kune imwe church, wobva watova nepfungwa yekuti takarasika. Manga musina kurasika. Nyangwe wawana kumwe kuziva. Munhu abva grade 1 achienda grade 2. Grade 1 anga asina kurasika. That's a starting point. You need to respect every step in life, because the first step leads you to the second step. The second step leads you to the third step. Kuzoona wasvika pamusoro parofu pauri kuda kuenda. Every step rine value. Don't speak negative concerning the first step, nokuti wasvika pamusoro pemba. Waigona kuenda pa second, pa third, pa fourth usina kutsika ma first steps iwayo. So there are times ekuti vanhu vanoti aiwa takarasika, machechi ataipinda anga akazodai. Kutaura kaningati kuri childish concerning the things of the kingdom. Why? Nekuda kwekuti nyangwe Samuel akava mightily used by God, but munhu akamenta Samuel ndi Bishop Eli. Bishop Eli played a major role mu calling ya prophet Samuel. Mwari vakashandisa Samuel in a dimension iri greater than Bishop Eli, but Samuel was taught by Bishop Eli. I love saying Yeshona inoti nzombe huru yakabva mukurirwa. There are people who behave as if vakango start on that big platform without the guideline or the teaching or the impartation of grace and knowledge from others, especially the elders. God can mightily use you today, but learn to respect and honor the elders. Why? Because vane chavakadyara mauri chakakonzera kuti uende pane imwe step. Remember Samuel, Mwari vaingomudana iri audible voice achimhanya kuna Bishop Eli, kuti he was running to the wrong person, achidanwa naMwari. Nekuda kwekuti nyangwe ari kudanwa, ari kunzwa Mwari vachitaura, but haazive kuti ni Mwari vataura. Stage inogona kuwanikwa muupenyu yekuti Mwari vanotaura muupenyu hwako, but iwe nokuti hauzive kuti ndi Mwari, unogona kuzvitora ordinary uchiti munhu. Say Samuel ari kumhanya kuna Bishop Eli. Number 1, zvaigona kuva chikonzero chekuti izwi raMwari, voice ranga richiita sekunge raEli. Mwari vachida kugadzira a relationship between Samuel and Eli. Nokuti dai Mwari vakausa a different voice,
Samuel agara pachechi pana Bishop Eli anoziva voice ra Bishop Eli. Saka Mwari dai vakausa a different voice than Eli's voice. Icho kwadi kuti haigona kumhanya kuna Eli, aigona kungodaira aripo. Why? Nokuti anongoti handizivi kuti ndana kundidana, but havasi bishop vari kundidana. So which means zvinoita sekunge Mwari vakashandisa the voice of a man angangodaro achitreatwa as a reject, semudhara apera basa, for the sake yekuti Mwari vada kucreate order, Mwari vada kucreate chinhu chinonzi respect in the body of Christ. Kuti no matter Mwari vari kushanda newe, ndiwo uri kunzwa Mwari zvakanyanya mazuva ano, but vakambonzwa Mwari kare, vaise panzvimbo yavo, respect them. Why? Nokuti ukatarisa the birth of Samuel ine chekuita na Bishop Eli, ndo vakataura a blessing, ndo vakataura breakthrough muupenyu hwaHana. Hana ainamata pacheche paShilo, Bishop Eli vakamuropafadza vakati Mwari ngavazadzikise, ngavakuitire zvaunoshuwira. So kana Samuel auya nyangwe achida kuzoshandiswa mightily by God, Mwari chavasingade kudisturb. Our God is a God of order. So Mwari vachidana Samuel zviri pachena kuti vakashandisa voice ra Bishop Eli, nokuti varoda kucreate unity, varoda kucreate respect and honor mu body of Christ. Why? Nokuti Samuel akanzwa voice richimudana, oziva kuti voice iri harisiri pano, handinobvira ndamborinzwa, aigona kungoshanda nepfungwa yekuti ndofunga ndiMwari. But chaipa Samuel kumhanya kuna Bishop Eli, Mwari vaishandisa the voice ya Bishop Eli, so that Bishop Eli na Samuel vave ne relationship. Samuel agone kuziva kuti nyangwe Mwari vandidana, varikuda kutaura neni, but I still need to respect the man who was in charge of church at Shiloh panzvimbo ino. Amene vandunzika zvakanaka vana. Samuchiona kazhinji when people get dreams, hapana anogona kurota Mwari, hakuna akaona Mwari. But chinoitika ndechekuti sometimes you unoita madreams, unorota a man of God, a woman of God, a prophet and evangelist, unorota vanhu vaMwari vawakatenda ukagamuchira. Sometimes unogona kurota vachitaura newe. Chiri kuitika ndechekuti Mwari vada kuti vacreate, ndiMwari vanenge vachitaura newe, but vanoshandisa the face yemunhu waMwari wawakatenda kuti aite sekunge ndiye ari kutaura newe. Why? Nekuda kwekuti Mwari vada kuti vacreate a relationship yekuti ugone kudzidza kubva kune munhu wavo. Hausi kurota prophet kana warota prophet. Itsika yaMwari yekuti Bishop Eli pachechi kana Mwari vakuda kutaura na Samuel, vanotora the voice ra Bishop Eli, nekuda kwekuti varoda kucreate a respect kana kuti order. Our God is a God of order. Mwari wedu unoshanda neprotocol to an extent yekuti nyangwe Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmael mugwenga, ngirozi ikatokonfirma itaura naHagai kuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana, asi akavhurwa meso kuti aone tsime ndiHagai, iyo Mwari vati tanzwa kuchema kwemwana. Sei meso aHagai ari kuvhurwa naMwari vanzwa kuchema kwemwana? Kuitira kuti kana mukomana nyangwe akazoziva kuti tsime nderangu, but anoramba ana respect kuna mother, nekuda kwekuti iwo amai ndo vakagona kuvhurwa meso vakaona pane tsime vakamupa mvura. Hama dzangu mukingdom yaMwari, muimba yaJehovha, chinhu chinonzi respect kana kuti honor chino unlocka mamwe madoors, uye chinogona kukonzera a delay mulife yevamwe vanhu. Vana veIsraeri vakaita makore akawanda vari murenje. Chimwe chezvikonzero chakakonzera delay inhau yekuti Miriam naAaron vane mashoko avakataura against Moses. Miriam naAaron vane mashoko avakataura against Moses. Miriam akava nemaperembudzi, and the Bible not akaiswa kunze kwetende kana kwemisasa for 7 days. Israel aina kufamba for 7 days nekuda kwekuti kune mashoko ataurwa na Miriam against Moses.
maybe tikaverenga zvinotiitira zvakanaka. That's Numbers chapter 12. Numbers chapter 12. But I'll go to verse 10. Numbers chapter 12. I'll go to verse 14. The Lord replied to Moses, if your father had a spit in her face, would she not have been in disgrace for 7 days? After that, she can be brought back. So Miriam was confined outside the camp for 7 days. And the people did not move on until she was brought back. Chimwe chakaisa delay mukempi yaIsrael kutaura kwakaita Miriam naAaron against Moses. Bible noti Miriam akava nemaperembudzi ndobva aendeswa kunze kwemisasa, kunze kwematents for 7 days. Bible ndobva rati, and the people did not move until Miriam was brought back. So Miriam chimwe chezvikonzero chakadelaya vanhu parwendo rwekuenda kwavaienda nekuda kwematauriro aakaita against Moses. Mwari vakarespecta honor to an extent yekuti Miriam akava nemaperembudzi akaenda kunze kwemisasa for 7 days and people did not move. Kuna kuti muupenyu kune zvinhu zvinogona kusafamba, kwete nekuti hausi prayerful, kwete nekuti haunamate, but une protocol yauri kutyora in the kingdom of God ine chekuita nerespect kana kuti honor. For 7 days vanhu vanga vakamira vachinzi mirirai Miriam ane maperembudzi. Akaitei? Ane zvaakataura against the servant of God. And remember, she was a sister, elder sister pamusoro pasho, a family member. But when it comes to the things of the kingdom of God, hapana kuti budi kana kuti sisi, aifanirwa kungoziva kuti Moses is the prophet of God. So chimwe chakava delay to the people of it. Remember, vanhu vese vakanzi mirai kufamba, timirire Miriam aita maperembudzi. For 7 days the people did not move. Kune zvinhu zvinogona kusafamba muupenyu hwevanhu, otoshaya kuti chii. Nyamba zvinobva pakutaura, zvinobva pamatauriro aunoita anotaridza kushayiwa respect and honor in the house of God. So for 7 days vanhu havana kufamba. So murume anonzi Eli ndibishop pachechi, vakura vakwegura, meso haachanyatsooni, his eyes were dim. But maari mune knowledge, despite machallenges ari paari, knowledge yaanofanirwa kuimpata kuna Samuel, kumudzidzisa kuti kana Mwari vadana unoresponda uchiti taurai tenzi muranda wenyu akateerera. Kana wadanwa this time usamhanya, usamuvharamba uri ipapo. Nekuda kwekuti Bishop Eli vakaziva, Bishop Eli realized that the Lord was calling Samuel, which means Samuel was not aware kuti ndiri kudanwa nani. But Eli realized by experience, by knowledge as an elder. Kune vanhu vakura kana kuti vanhu vakuru muzvinhu zvekunamata Mwari, vane experience, vane knowledge iri deeper, wekuti if we look down at them, maybe nekuda kwema physical challenges, because the Bible describe about Eli angasanyatsoona, his eyes were dim, he could not see properly. Asi maari mune knowledge iyoyo paakaimpata, paakataura kuna Samuel, Mwari vakaacta in a different way. Ndatokarenga nyaya yacho, it's quite interesting. Nekuda kwekuti Mwari vakatanga vachingoshedza Samuel neaudible voice, but Eli paakapa teaching dzidziso kuna Samuel,
Bible rati, and the Lord came and stood. Mwari vakatouya vakamira kuti vachitaura naSamuel. Why? Nokuti ane zvaadzidza. I love the saying yekuti God will meet you at the point of need. There is also a dimension yekuti God will meet you at the level of your knowledge. Kurati apa Mwari vari kumuvha vachienda kuna Samuel wavari kuziva kuti ane knowledge, ane understanding iri better nokuti ane zvaadzidza kubva kuna Bishop Eli. Lot ari muSodom ane imwe information yaasina kuziva pakugona kuzobuda muSodom kwaakaita. Vatumwa vasati vauya kuSodom neGomora vakapfuura nekumamre kwaigara Abraham. Matumwa vakarevhila kuna Abraham kuti ndo zvatiri kufambira kuSodom. Abraham as a father aka-intercede on behalf of Sodom. So it actually is the prayers of Abraham dzakaita kuti Lot ave neconnection yefavor. Abraham paaka-intercede on behalf of Sodom, Lot akawanikwa achibuda. But Lot anogona kunge asiri kuziva kuti kuna aita stand on the gap to pray for this city, for someone to be saved. I've seen this in my life. Mwari vakandidana kuti ndiwe muvhangeri. Asi kune vanhu vanoita stand on the gap to intercede for the grace of God, for God to use me in this ministry. Havangaparidze seni nokuti havana kudanwa kunzi vaparidze, but mavari mune knowledge, mavari mune a heart concerning the work of God, so they stand on the gap. So respect for elders, despite in the elder munhu anopinda kuchechi kupa akazoita sei. But one thing I know, there is an Eli Samuel angangodaro asisaoni, angangodaro ane a challenge, angangodaro akura akwegura. Pane mfana wechidiki Samuel arida kuita basa, Mwari wavari kudana, but Samuel akashayiwa knowledge, akashayiwa a teachable spirit, akashayiwa respect to Bishop Eli. Haagoni kunzwa Mwari zvaanoda kutaura muupenyu hwake. Why? Nokuti Mwari paaingodana Samuel aimhanya. Mwari vada kutaura naSamuel, Samuel ari kusumuka otomhanya kuna Bishop Eli. Mwari vakatozotaura naSamuel, Samuel adzikama, akudzidziswa kuresponda kwakanaka kunoita kuti Mwari vataure. Taurai tenzi, muranda wenyu akateerera. Tine kwatinobva, tine vakateerera ndokureva spiritual. Zvichida Mwari vakadyara ministry mauri, but you came from somewhere. Zvichida une chipo chiri kumanifesta chiri mauri, Mwari vari kukushandisa in a better way or greater way, but you came from somewhere. Somebody imparted knowledge in you. Or kune vanhu vari ready to speak a word into your life, to teach you, to help you in a certain area. But nekuda kwekuti uri Samuel anorara pedyo neareka, uri active, unomhanya, uri kunzwa uchidanwa, sometimes izvozvo zvikazara mauri unogona kuignore. Panobva help, panobva teaching, inogona kubenefita your ministry. Samuel ari kudanwa naMwari, but kuti azonzwa Mwari vachitaura chavari kumudanira, there must be an Eli, a bishop, a man, an elder who can impart him knowledge and the understanding of the kingdom of God. That's why ndichizviramba kuti munhu anogona kumira achiti I'm the only true man of God. Vamwe vese ava mafeki. That's dangerous in the kingdom. Someone, you need someone
can teach you, who can help you to understand the things of, nokuti kune zvinhu zvinogona kungodzidzwa bedzi by experience. Unogona kudzidza zvinhu by revelation, by knowledge, but kune zvinodzidzwa by experience, and you cannot get experience uri mudiki kusvika wakura. Experience chinhu chaunoita pass on, pass through nemachiri. Samuel wese, kureva kuti munhu wese wechidiki anonzwa Mwari achitaura maari anofanirwa kunzwawo vamwe vanhu vachitaura futi kwaari, nokuti kuti Mwari vataure imwe nyaya vanoda kutaura kwauri ndokunge waremekedza kutaura kwavamwe vanhu kwauri. Muri kuona here picture iri pano kuti Mwari vari kudana Samuel, Mwari vari kutaura kuna Samuel, but Samuel anotaurwa naye. Pakati pekuti Mwari vari kutaura naye kune munhu anotaura naye kuti agone kunzwa nekuziva kuti ndiMwari vari kutaura naye. You can't be a lone ranger in the things of the kingdom. Haungati hai kunamata ndozvinamatira Mwari ndinovanzwawo vanotaura neni ndinotovanzwa ndinodai. That's an error. There are things you need to be taught, zvakadzidzwa nevamwe through experience. Une zvaunogona kudzidza nekuziva by revelation, by knowledge, by wisdom, but zviriko zvinongodzidzwa bedzi by experience. So you need elders vaunotenda nekurespecta vakataure muupenyu hwako, nokuti pane a dimension yekuita kwaMwari inongoitika bedzi when you respect and honor elders otaura muupenyu hwako. And the Lord came and stood. Aipapa nditira zvakanaka manje. 1 Samuel chapter 3 verse 10. The Lord came and stood there, calling Samuel as at the other times. Kumwe kwese kuMwari vaingodana Samuel, vachingodana Samuel achimanya kuna Bishop Eli. But after Samuel aimpatwa knowledge, revealed the word of God by Bishop Eli, the Lord came. So kune zvinhu zvinogona kuuya muupenyu hwako nekuda kwekuti wakagamuchira, wakatenda dzidziso, wakatenda the experience neknowledge iri mumaelders. Samuel ari kudanwa naMwari asi haazivi kuti Mwari vari kumudana, asi ari kudanwa naMwari. Ari kumhanya akananga kuna Bishop Eli. Bishop Eli vanomupa teaching iri valid. Paakagamuchira dzidziso iyoyo naMwari vakati, this time I'm not going just to call you, but I'll come to you. And the Lord came and stood there. As young people, let us learn to respect the elders. Kana shoko raMwari richitori recognize kuti kune vanhu vari muremu kana kuti mukategori yekuva mafathers. Vana havasi mafathers because of anything else. Bible not, I write to you fathers because you have known him. The level of knowledge yekuziva Mwari in my elders, it makes them fathers in the spiritual sense. I write to you fathers because you have known him. So munhu kuti ave baba, munhu akura, mukukura munhu anosangana nezvakawanda, which means une zvaadzidza by experience, zvaanogona kuimpata nekudzidzisa the young people. So now yekunamata haise kuva a lone ranger kuti ndinozvinamatira ndozvinzwira Mwari wangu. Why? Because you miss the other dimension of God. Nokuti panapa Samuel waingodanwa achimhanya, asi paakadzidziswa haana kwaakamhanya, the Lord came.
ndoda kutongodzwa kadifference kaka ndokandati ndiparidze manera nhasi. Paaidanwa asati ane teaching, asati ane knowledge, aimhanya kuna Bishop Eli kurati ndiye aifamba. But paakadzidziswa naBishop Eli haana kwaakafamba, the Lord came. Zvoreva kuti pane kumwe kumhanya kunotaridza kuti mauri mune knowledge iri missing, nokuti iwe hausiri uri supposed kumhanya. Pane zvinofanirwa kuuya muupenyu hwako zvauri kumhanya uchitsvaka, zvinofanirwa kuuya muupenyu hwako. Only if you can respect and learn from the elders. Mwari vaidana Samuel usumuka umhanya. But Bishop Eli pavakadzidzisa Samuel kuti ndimwari, ukanzwa vakudana unditaurai tenzi muranda akateerera, ava nedzidziso iyo, the Lord came. Kureva kuti uyu aimbomhanya nokuti anga asina the teaching, but paakava neteaching nerespect for the elders, Mwari ndo vakazouya kwaari. Ona ine zvainounza muupenyu, ona ine zvainounza in the things of the kingdom of God. Ona kana kuti respect hakusi kunamata munhu. Mumwe angati Sama kutidzisa kuti tinamate vanhu. No, munhu haanamatwe. Asi kune vanhu vanogona kukudzidzisa manamatiro, manzwiro, matauriro. Why? Because they are elders. Vane experience. Vane knowledge yavakaitwa imparted by elders. So by experience vane zvavasangana nazvo zvekuti vakakudzidzisa pane kuti ufambe pane zvinouyawo muupenyu hwako. So whenever you see an elder, learn to respect and honor them and get knowledge from them. Gamuchira dzidziso inobva kuvatana noti kuvakuru inobatsira kuti uregere kumhanya zvimwe zvinhu zvigone kuuya pauri. Pekutanga Samuel waimhanya, kune knowledge yaishota maari. Paakapiwa information neteaching akanzi aiwa haufanirwa kumhanya kana kusimuka, unongoti taurai tenzi muranda akateerera. Kureva kuti Mwari vaiona, vainotisa, vaiona zviri kuitika pana Samuel, kuti vakamudana vari kuona asumuka amhanya, vakamudana asumuka amhanya. But paakaenda akanopiwa dzidziso, Mwari vakati kana wane kuziva, wane respect and honor for the elders, waimpatwa this knowledge, I am the one coming to you. Kune zvinhu zvinouya muupenyu hwako because of respect. Kune delay inogona kuitika muupenyu hwako because yekushayiwa respect and honor. Look at Miriam. She delayed the whole team. Vanhu vese vakamiswa kufamba. Ndofunga mumwe vaitobvunza kuti tatichifamba zvakanaka kuti ambomirirei. Unzwa kuti aiwa Miriam ane zvaataura against Moses, saka waita maperembudzi. Saka aiswa kunze kwemusasa for 7 days. So vanhu vakamira 7 days. Nekuda kwekuti kune munhu atadza kutaura against the servant of God Moses. So kune delay inogona kuuya muupenyu nekuda kwemamwe matauriro. Bishop Eli vakadzidzisa mukomana how to respond to the voice of God. Vakamuudza kuti ari kukudana ndiMwari. Iye ari kunzwa kudanwa, but haazive kuti ndadanwa nani. Saka ndati zviri pachena kuti Mwari vakataura naSamuel, vakamudana vachishandisa the voice of Bishop Eli. Because if the voice was new or was different kune raanonzwa mazuva ese, aifanirwa kuenda kuna Bishop Eli obvunza kuti ndiani ari kundidana. But iye aiti akaenda kuna Bishop Eli aiti ndiri pano, here I am, you called me. Haana kuenda kuna Bishop Eli achiti ndiri kudanwa naniko, ndiri kunzwa kudanwa. So chakaita kuti ati here I am, you called me, kureva kuti Mwari vaitoshanda nevoice raBishop Eli. Why? Nekuda kwekuti vaida kuti tigone kudzidza protocol kana kuti chinhu chinonzi respect and honor.
Ndinotenda Mwari zvikuru, Mwari wenyasha, Mwari werugare, vakuchengetei, vakugonesei. Mwana mudiki wenguva ino ane vabereki vakakura vakararama kusina technology yanga yakawanda semazuva atiri. But despite nawe technology nekudii, there is experience yekurarama. Kune experience yekurarama yakaitwa nevabereki. Vane knowledge yavanoita impart kuvana vavo, even vari mumazuva muira yetechnology yakadai. Technology haikupe experience yekurarama, inotokupa kuexperience zvinhu mukurarama. Maybe I'll repeat. Technology inoita kuti ungoexperience tunhu twakawanda mumazuva atiri mukurarama. But ivo vakuru vekare vakaexperience zvinhu muupenyu zvaunoti ukasadzidza kubva kwavari, you miss a lot even uri mutime yetechnology yakadai. Technology haikupe experience. Technology inokupa knowledge to experience things muupenyu wanasi. So hazvigoneke kuti uve munhu anotsva muzvinhu zvaMwari, anoda Mwari zvakanyanya, but asina respect and honor to the elders. Why? Nokuti Mwari vane zvavanoita kana vaona kuti une respect and honor to the elders in the body of Christ. Mwari wedu ndimwari weorder, asi Mwari wenyonganiso. Uchaona kuti nevamwe vese, nyangwe nevamwe vanotuka vanhu vaMwari vakuru, vane zvavakadzidza kubva kuvanhu ivavo, zvavanotadza kubuda pachena vachitenda. Ini chandinoziva, kana munhu akanzi ane zvaanotadza, haangatadze zvese. Nokuti kana munhu asingagone zvese, hakuna anogona zvese. The reverse is also true. Hakuna angatadze zvese, ane zvimwe zvaanogona, zvaunofanirwa kubata nekudzidza. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakugonesei. Baba, ndinonamata mangwanani ano, mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, makarurama, mupe upenyu, anotida, anotirwira, anotichengeta nekutigonesa. Ngarikudzwe ruongwe rinamatwe zita renyu Baba, nokuti makanaka. Imi ndime Alpha, imi ndime Omega, imi ndime wekutanga, imi ndime wekupedzisira. Everlasting Father, the Ancient of Days, the Holy One of Israel. Wenyasha mutsvene wakatendeka, imi maizvirivhira kuvana venyu muchiti, I'm the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac and Jacob, the God of Israel, faithful God, everlasting Father. Takupai mbiri, takuremekedzai, nokuti makanaka, nokuti makatendeka. Ngariongwe rikudzwe zita renyu Baba. Tinokutendai nechipo cheupenyu. We thank you for the gift of life, your hand of protection, blessing, and your favor upon our lives. We thank you for the elders. We thank you for knowledge. We thank you, Lord Jesus. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. Amen and amen. Hama dzangu, ndinotenda Mwari zvikuru, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Baba Maduro, Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitirei nyasha. Thank you so much for tuning in. Mainyamunda.